vatsigiri vechikwata cheDynamos voenda neuwandu hwavo akuzochema umwe wavo Ronald Mujuru, uyo akarasikirwa nemhuri mutsaona yemumugwagwa. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika pamwe chete nemunharaunda dzakatikomberedza. Zuva ranhasi tiri kuuya nechiitiko chenhau yekuTenward North muHarare, apo pari kuziviswa nhau yefamily inonzi Mujuru, family anova ina baba avasara chete mumba umu vanova Ronald Mujuru, vane mhuri yavo iri kutsanangura kunzi vana 5 pamwe chete nemukadzi wavo wechi6 vakafira mutsaona. Chinova chiri chiitiko chinorwadza chabata-bata mwoyo yeruzhinji rwenyika yeZimbabwe. So zuva ranhasi chikwata chinova chiri chikwata chinozivikanwa chinosapota mutambo wenhabvu weDynamos kana kuti Dimbare, vanova vanodomwa vachinzi mafans vanosapota bhora, vakaenda kunobatsira kuchema kufa kwemhuri yaMujuru, apo pavakaenda vachiimba mimanzi yavanoimba vachisapoto, vachitsigirawo, vachinyaradza shamwari yavo yavanomutandara nayo kumitambo yenhabvu. Zvinova zviri zvinhu zvaita kuti veruzhinji vati vanhu vanosapota bhora vane rudo, vakwanisa vagona kuenda kunonyaradza mumwe wavo. Ndiro vhidhiyo ramanga muchiona rechiitiko ichi, vachiridza hosho pamwe nengoma vachiimba mimanzi yeparufu. Zvinhu zvinorwadza zvakaitika ende zvinhu zvinosiririsa. Pari kutsanangura kunzi motokari iyi yakaita head on collision netruck mureZimbabwe, asi hapana kuti vakakwanisa kurarama patsaona iyoyo. Zvinova zviri zvinhu zvabata mwoyo weruzhinji vachiti imba yese yatovharwa. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa zvakaita kuti veruzhinji vakasiyana-siyana vanozivikana kana vemutemo vemunyika yeZimbabwe vakaenda kunobata maoko vachichema pamwe chete nemhuri iyi, nekuda kwekuti chiitiko chiri kurwadza veruzhinji. Tichingoti RIP, rest in peace, hatichiti kumhuri iyi. Zvinhu zvinorwadza zvakaitika, chemai netariro. Chingoti RIP kuamai pamwe chete nevana vavo vakafira mutsaona. Ndidzo dzimwe nhau dzatanga takabata pano paHarare Networks.